Nhai vana veZimbabwe, ndine mubvunzo mumwe chete zvangu wandida kubvunza. Kuti ngatimboti wakapfeka svutu yako yakasonakisa 3-piece, munzwa wesutu, wakanyatsodoba bhutsu ino iri kupenya, wakazvigezegwa, wakazora mafuta zvakanaka, musoro wako wakanyatsogadzirwa zvakanaka, uri kuzvifambira zvako apapa. Munhu obva ati koyo unofamba wakapfeka kabudura kudaro haunyariri, tendere unotipfekerawo zvakanaka. Ndoda kubvunza kuti chinokutsamwisa ipapo chii? Chii chinokutsamwisa iwe uchiziva kuti wakapfeka zvakanaka? Munhu okukomenta kuti hauna kupfeka zvakarurama. Well, the answer is very simple. It's a very silly example yandiri kupa, and I know that. Chinotsamwisa ipapo hakuna, hapana. Ukaona anotsamwa pasituation yakadai so, zvinoratidza kuti something is critically not right upstairs. Kana kuti kuwardrobe kwawo ikoko kwabva zvinhu izvozvo kune kuine something wrong. Chandiri kutaura panapa inini ndechekuti baba vane musha wavo unochengetwa zvakarurama, vanobata mhuri yavo zvakanaka, vane rusununguko nezvose zvakakwadzirana, havatye kana vana vachitaura zvavanofunga pamusoro pekuchengetwa zvakanaka. Havarambidzi vana kuti vataure zvokwadi yemugariro nemuchengetero wavanenge vari kuvaita. Asi baba vane chikiribidi vanotadza kuchengeta mhuri yavo zvakanaka ndivo vanotsamwa kana vana vachinge vaakutaura nezvemugariro wavo pamushapo. Kana munhu uchiita zvakanaka, unotyei kuti utsoropodzwe maitiro ako akanaka aunenge uchiita, chero zvakashata zvaunenge uchiita. Kana iwe uchiziva kuti zvauri kuita zvakanaka, chaunotya chii kuti vanhu vakupe tsoropodzo? Ndinodavira kuti kunenge huri upenzi, kusakwana kwekuti vana vanogara pamusha zvakarurama, vanodya zvakanaka, vanopfeka zvakanaka, vanonwa zvakanaka, vanodya zvakanaka, vakasununguka, vanopiwa kodzero dzavo sevana, vabereki vachivachengeta sevana sezvinotarisirwa kuchengeta vana. Vana ivavo vagoti baba wepano havana musoro, baba wedu isisu havatibate zvakanaka. Mukadzi ugoti inini ndaakubva pamusha pano, kana kuti murume uyu handichamuda nemhaka yekuti aiwa mutengero wake iyo chingwa pamusha panapa wakatonyanyisa, kuti pamusha panotengwa panonzi padyiwe fresh bread every day. Mudzimai nevana ivo panenge paine something really really wrong. Pamusha pakadaro vana vanosununguka, mudzimai anosununguka, even wavakidzani vanosununguka. Asi kana pamusha paine umbimbi ndoga, baba chiri chidhakwa chehwahwa, chekuputama, zvinodhaka, madrugs, vachisenzesa mari zvisina mwero, mari ichiperera kuzvinhu zvisina musoro kunze uku kwenyika kwemusha wavo,
vana vavo vachikwangwaya vachitambura vasina chekudya, vachienda kunopona nekukwata kumaraini, vachienda nekunonhonga kumabhini, vachiita kushuvira kuti vangadyawo zvakanaka, vangataura nababa kana kutaura namai zvakanaka sei pamusha. Vana ivavo vanoshuvira kuti dai tanga tine vamwe baba, dai baba vaichinjanwa, dai baba vaitengwa, they would buy a father. Saka iwe kana uri sababa ukanzwa vana vakuexpressa such wishes, chii chinokutsamwisa? Chiri nyore chii kuchinja nzira dzako dzakaipa kuti uwe baba akanaka? Ndikutaura case of Zimbabwe. Nyika yedu yaita rumana nzombe. Hurumende iri kutonga panguva ino yaita dambudziko. Dambudziko rayo ndere kuramba kutambira tsoropodzo. Dambudziko rayo ndere kuramba kutambira kuudzwa zvokwadi maererano nemubatiro, mushandiro, muitiro. Nekuti yakundikana, nekudaro inonzwa kurwadziwa kana ichiudzwa kutadza kwayo. Yongotadza chete kuti izvozvo zvairi kutadza ndo zvinoda kuti zvigadziriswe. Maorganizations akangwara, macompanies akangwara, vanhu vakangwara mukore uno vakuti leave feedback, vakuti rate us, vakuti isai zvamunofunga mumasuggestion box anonymously. Vane ma-anonymous numbers to report. And the truth is, feedback comes positive, it comes negative. Ratings come positive, they come negative. Company yakanaka haidestroy ma-suggestion box, haivhare ma-ratings, haitsvage kuti ndiani ataura zvekuti, asi kuti inosenza, it works on those suggestions, how to improve their service based on the suggestions. Because genuinely they will go and look at kana vanhu vari kuti pamusuwo patinopinda napo pakashata, hapataridze chimiro chakanaka chezviri mukati, hautsamwe, asi kuti unonotsvaga a landscaper anouya kuzoimprove the outside, because iwo ninge vanotarisa kuona kuti zveshuwa munhu uyu ari kutarisa chokwadi chiripo ndeche. Because suggestion, it's not only looking at criticizing, it also suggests ways of improving. Dambudziko rehurumende yedu yeZimbabwe nderekuti yakuita target vanhu vari kuitaridza uipi hwayo pakaipa panoda kugadziriswa. Yaramba kutsiurwa, yakuvhara nekudestroya ma-suggestion box, ma-rating links, yakuita follow up and arresting people who have suggested, people who have pointed out its misgivings, its shortfalls, its weaknesses, areas that need improvement. Instead of working hard to change and improve and transform and develop. Let me give you a very typical example that has been used by people fighting insurgents. People don't go to fight a regime. Havatore zombo kana kuita demonstration nechikonzero zvinhu zvese zvakanaka. That is very unusual kuti nyika iri kugarwa zvakanaka, hurumende iri kutonga vanhu vane kodzero dzavo, they are being looked after very, very well. They've got all the freedoms. And people take up arms to fight. What do they fight against? Nothing.
but insurgencies dzinoitika nekuda kuti vanhu vanenge vasina kufara. Saka hurumende yakangwara, it doesn't take up arms to go and fight the insurgents. It looks at why are they fighting us, and it makes transformations in those areas. Kana iri problem ye governance kuti mune corruption mu government, they improve, they weed out all corrupt officials, take action. Wotongwa, wosungwa, wainvestigate, wotongwa, woenda mjeri. Kana iri case yekuti vanhu vari kumbunyikidzwa pakodzero dzekutaura zvavanofunga, you change the laws and allow people to talk freely. Freedom of speech, freedom of association, if that is what they are fighting for. Kana vanhu vari kunyunyuta kuti nzira dzekuenda kumusha yavo, nzira dzekuenda kumadhorobha, nzira dzemumarokesheni mavo dzakashata, you improve the roads, because that's what they are fighting. Kuti you have overlooked it. You don't look for the insurgents and to fight them. Even nzira dzacho dzine ma-potholes, nzira dzacho dzine mabambu, yet they are saying that's what we are fighting for. You can't win a war that way. Mukadzi akati baba akanga achipopota mazuva ese kuti unononoka kuuya kumba, haumurove unokurumidza kuuya kumba. Ndozvaari kutaura, ndozvaari kupopotera. Ari kupopotera kuti unononoka kuuya kumba. Hauchiti nyarara unonditaurira zvinhu zvandisingadi and so on. Unokurumbidza kuuya kumba. Vana kana vachipopota kuti hatisi kuguta, chikafu chiri kubikwa pamba pana hatisi kuguta, tiri kurara tine nzara, munowedzera poto, saizi yepoto inowedzerwa, upfu howedzerwa, muriwo howedzerwa, vana vodya vachiguta, hava complain about going to bed hungry. And it is important to pardon, to forgive, amnesty kuinsurgents. Kuti tiri kuzviziva, tazvinzwa. Tell you what, come back home, hand over your gun to the nearest police station. Nobody is going to ask you any questions. Just hand over your gun and go home and stay safe. To be honest, hakuna hondo inorwiwa. Tinorwa hondo nekuda kuti tiri kumbunyikidzwa. Tinokomplaina nekuti tiri kudzvanyirirwa. Our government should just open its eyes. It's simple and straightforward. It is simple and straightforward. Zimbabwe belongs to every Zimbabwean. I've always said, it's unfortunate that the world has become really, really uncaring. This world, created by God, has got enough resources to cater for each and every person. The resources that we have in this world are enough kuti munhu awe free to speak, kuti munhu awane safe water, kuti munhu awane safe transport, kuti munhu awane safe health, kuti munhu awane security financially, kuti munhu awane security in all aspects. This world has got enough resources to cater for us all. And each country, hakuna nyika iri poor if the ruling government, the ruling party wants to take care of its people. Zimbabwe, as an example, has got enough minerals to take care for each and every individual. Adam Zimbabwe, 20 million people. We have got enough resources to take care of each one of us. That is if we have got a willing government, if we have got a willing leadership, a leadership that has got loving and kindness, a leadership that is forgiving, a leadership that is empathic, a leadership that is compassionate, a leadership that has got a heart that is warming up all the time to see its own citizens enjoy the wealth of their country equally.
if we have got will to see change happening with all our hearts, mind, body, and soul, we will be capable to do this. And my message today is, nyika yeZimbabwe iri kuda kuti itungamirirwe nemunhu ane moyo wekuti Zimbabwe ndiyedu tose, maZimbabweans, including visitors, kuti vagare zvakanaka. Hatimbonzwa kana bufu munyika yedu. Vanhu vese vanenge vachifara. Hapazoshaiko mumwe anoti chero zvinhu zvakanaka anosimudza zvake muromo, asi anoshaya anomutsigira kana kumubatsira, nekuti munhu wese anenge akaringana. Pandiri panapa, pandiri kuregodhera ndiri, every 5 minutes pari kupfuura bhazi. I mean every 5 minutes pari kupfuura bhazi. Saka chinditaurira imimi kuti local community yepandakapaka pandiri kurekodhera ndiri panapa, every 5 minutes pari kupfuura bhazi. Kana pakaita munhu anokomplena kuti mabhazi ari kunonoka, munofunga kuti pana anomutsigira munhu iyeyo kuti zveshuwa uri kuda bhazi after how long? Chero kwauri kuenda ukanonoka ne5 minutes, people will understand. But kana bhazi richinzi rinouya after every 5 minutes, then rouya after 20 kana rozoya after 1 hour, if that person begins to complain about transport, anowana support yakakura. And you don't silence them. You don't shut them in prison that you have said something. That is not happening. You improve the service. Back to 5 minutes, a bus after every 5 minutes. And this is what Zimbabweans are just calling for. ZANU-PF, if you want to be leading Zimbabwe all the rest of your life, I think if things were going on muchechetere, nobody would even care that you have been there for 40 years. Who would care? Because you'll be doing the right thing. All you need to do is transform your ways and develop your ways, and people will be happy. Then you can rule. Kusika madonga ane nyanga. That's it.